hakuna munhu anoshedzwa anotaurwa zita rake asina chaatadza. Ndosaka ndati ngatidzokei kumashure. Ende hatikuudziri Gambakwe zvokuita nechannel yako kana kuti neplatform yako, but rega kuisa misodzi yavamwe vanhu mumaoko avo ako iwewe neZANU-PF. Haipa pativandi. Rega kutambudzisa vana veZimbabwe nokuda kweplatform yako. And muno muSouth Africa, exactly what I know and exactly what I noticed and my experience from 2001 here in South Africa is dangerous. According with my experience, tichidzoka sure kwandiri kutaura Gambakwe wewe na Chimama nomwe kwanza anere mune information imimi yamakafida ZANU-PF, asi nokuda kwokuti hapana ane full idea. Ndosaka ndasapa shoko rangu rokutanga chishona chokuti mudzimu wakupa chirondo wakupa kuti nhunzi dzikudye. Mudzimu wakupa kuti ujoinane neZANU-PF wakuita kuti muno muSouth Africa ufe. Kana zvaiva nani udzokere kumusha kuZimbabwe. Because unoenda wakaiswa mukokore mechisa. Kuambuka pabhodha uchidzoka wakabva kumusha uchifamba. Ende vazhinji vakaenda vakauya vachifamba, vakadzokera vakatarira mudenga. Vakadzokera vaswa mubhokisi remechisa kuitwa sezvitanda zvemechisa. Vamwe hakusiri kuda, vamwe vakaendamo nokuda kwetsaona dzakakonzerwa navanhu. Vamwe vakaenda vakafa nokuda kwamabasa avo. Ngatidzoke sure, last year mwana wacho wangu wakaadaptwa for 2 weeks. Akatodzimara arega chikoro muno muSouth Africa pauniversity. In a university, you have a lot of security. And how are they managing to adapt Arnold Chavangu? You must think about that. Second, iwewe Gambakwe na Chimama. Gambakwe na Chimama, stay away from this revolution of Geza. Nyoka mabunucha misa fadzai mahere. Madzibaba beshanduka. Tinamu comrade wedu muhombe we revolution from 1980. Thomas Mapfumo akaluza imba yake. Madzibaba beshanduka vakaluza imba yao. Mai Changirai vakaluza upenyu. Nokuda kweZANU-PF. Leti Changirai akaluza upenyu. Nokuda kweZANU-PF. Leni Majongwe akaluza upenyu. Itai Dzamara, Patson Dzamara, More Blessing Ali. Varwi vorusununguko vandiri kutaura nezvavo. Vairwira change. Asi imimi vana Gambakwe munoita sokuti muri divi reopposition. But you are not an opposition. You are not a comrade for the change champion. You are a comrade of criminality and illegality. I don't know how can I call this shit. I think the people there are very well educated. They can pronounce very well who you are and what is the reason to have yo. I can say Gambakwe wewe wakabhadharwa pa demonstration yeZambia ndopo wakabatwa iwewe. Same nomfana uyo zigo weziromo rake rekuita sedende rakuputswa. Ye mimi vanhu vaviri mimi. Muno muSouth Africa mawakinda muri mumakoke mechisa. Ndakataura ndikati varume ini handidi.
I can not come on front with myself, with my hands, without any weapon, without any rival, and the bullets and guns, and bombs and landmine. Lot of cars in Zimbabwe. Chero dzachivhaya dziya dziya ndongotora wandodrive. Nothing special. Chero yamunangagwa ndongotora wandodrive. Yandangoona yakanaka. Pane diesel ndomu dzati dira diesel. I'm filling station. If we need a change, but Gambakwe Chimama, stay away from this revolution. You are a puppet of ZANU-PF. And unavana, unomkazi, unavabereki. Hatidi kuti vazochema nezita rerevolution yanyoka yamabhunu vageza. Vabereki vako. Saka vanhu vari kuita zvinhu zvavo hamuna kuvatuma. Vakatumwa naMwari kuti varwire vana veZimbabwe. But iwe kana ukatumwa nemasatanism kuti utsikirire vana veZimbabwe, be careful. It's your own choice. Muno muSouth Africa toda unazokudza kubva kwe. Hausi protected iwewe. There is no secret what you have. If vanhu vachida kukuhanda chaiko chaiko, to handing you, Gambakwe, you don't take even one day. Even number dzako iwewe kana Facebook page yako iwewe kana YouTube page yako iwewe. Tikaigoogle iwewe. Tinoona pauri exactly tinototaridza kuti uyu uri apo. L. Saka leave that fucking nonsense. We have some tears and cry and broken hearts. Nyoka yamabhunu baba Geza Chamisa Fadzai Mahere and some other comrades what I don't mention with their names. They are living in fear in Zimbabwe, in diaspora, wherever, because of you guys. Your nonsense, you come to be an end. Your nonsense, you must be an end. Your nonsense, Gambakwe. Uri munhu mukuru iwe unomutora mukadzi nevana. Pamakore anotevera mashoma unonzi sekuru vaningi. Saka if you fail to control yourself, you fail to do something right to the Zimbabwean citizen, your family don't have to cry with people. South Africa munomu ndozokorora futi. Hausiri safe iwewe. You don't have any security. Vese majournalists unotamba nawo ayaya muchitaura nonsense vaya vana Gambakwe vaya. Nana Zigo nevamwe vana DJ Sparks nana vaya muchitaura nonsense dzaya. Tinenge tichikuteverera ika. Nonsense munenge makagara muchita gathering muchitaura zvisina basa zvezve. Muchisimbiswa neZANU-PF. Yenyu chikubhadhara $2 izvozvo. Munozvifira.